Sorry, Dad. Doctor, takauya panapa. Ombera ega manje. Moyembera, mutaulisa. I'm sorry, Dad. Dad. I'm sorry, Dad. Takauya last week kuzotongwa. Mukati tiende tinogadzirisana. Kumba atina kuenda kumadziva kutaura kumama kana. Munogadzirisana? Ati. Ndizo mama. I'm sorry, Dad. Tufunga chokwadi tinogadzirisana. Funga tinogadzirisana. Ndakauza ndakati ni yandichakuramba yandakudani. Asi vana vangu vatanga vaenda kumboka kuuzwa nevana vavo. Mati? Ndokutora vari 2 years vakadzi. Vana vavo vatanga vaenda kumba kwavo. Ndichakwanisa kuti. Asi uchitsvaga mudzimai wakazi utano. Waiti vana vake anozovaisa vanhu vakaodzora ndichakwanisa kuwachengeta. Kuti vanhu vaita sei? Avangoendesa kumba kwavo. Mana baba wao variko vanisa kwa baba wao. Baba wao wana variko. Kuba wakunyinga mukadzi wongoza zana wanaye. Waisiwaka. Osaka wakuru wanu ndiro ndasazi nomarara arene ezinoreva kuti. Komana karo takatire kwako. Chanda kiwa no munhu kasaiti. Mukadzirwa kwakudisturba. Nguva yaidiwa nomunhu asiri wewe. Ukabva wati ndinoda kuchengeta nevana vako. Saka ikodzero dzako dzokuchengeta vana vako zvakazvipira. Takatarisira munhu asi kutore dzimwe nyaya. Kwete dzevana mukadzi. Mukadzi uyo wakamutora uchitoziva kuti ane vanhu dai anga asina kuudza kuti dzine vana vavo. Baba kwandidza but akanditi vachazodzokera kugara nababa wavo. Kapachadzokera. Mira. Andizvo zvakataura. Amai mbina. Vachadzokera. Kunani? Baba wavo yochengeta. Omuti adzimai vana vainga vachita se taurana nemurume wenyu. Handiti? Vana vachadzokera chete kuna baba wavo. Avariki kudzokera kuna baba wavo. Aina chakwanisa kuwachengeta. Ugamba mukadzi une trick yovana. Aiwa, singovaramba mukadzi. Ausura mukadzi. Une trick yovana iwe. Kana wakachenjera. Chimbotanga wagara nevana uchichengeta sokuchengeta kwako. Muchiita urongwa hwokuti vana vangaendesei kuna baba wavo. Asi mugere zvakanaka. Noti kuti mukadzi tanga waendesa vana vako. Ndozvitozodana. ndimefana kuzvitaura musimudare kuno nyaya vadare munozva pana inonzi direct pachirungu kozonzi inonzi indirect divorce ari kuramba mukadzi akawanda ndestora pana pana shamwari kana usane mukadzi taura straight unovane handichangokudewo nevana vako eni zopera saka uyo bvisa vana vake vaenda kumba kwavo ogara mukadzi yeyo uchitenga nyama yakanaka uchibikwa chidya haafunge vana vake hero tikubvunza iwewe haafunge vana vacho vambokura zvakadii Mumwe wacho ane 12 years, mumwe ane 10 years. ndozvati haana kutipindira ti haafunge here kuti zvandiri kudya izvi dai vana vangu vari vachidyawo Iyo ya no vana vake, au no vana vake. Ndinasi. Wakazonotore semana usina vana. Uya sakani mwana, vana makore mangani? Makore mangani? Mama ya. Tani foi. Asatani mwana, sona mwana kubva kwauri. Une tuna. Kusaka kwanche unogara kabesa vari kwachiko. Mulejuna nomurumoyo. Mulejuna ana nomurumoyo. ava mutundu vamwe munavo Tundu vangu. Vese ifu. Moiswo. Saka zvataura vachibva tati isusu muchigara pasi moita urongwa hwokuti vana vangaendesei kunototanga matotarisa kuti baba wacho haasi womurodzeri kungoswera zvakandizvikira nokuti uyo haagoni kungosiya vana vake nokuti akakuudza musi wokutanga kuti ndine iwo ukasvida ukati vana vako iwe nevana vako masinde kuita se kuchengeta ndosanga akatofuda nokuti wamuti wevana vachitochengeta iwo hamuna kuteerera zvehama dzako nokuti ukapinza hama panyaya ika hazvipere zvakanaka hama dzinge dzichiti uri kudyiwa nekudii but iwo wakaguma kumukadzi ukati wakwanisa kukuchengeta nevana vako Akambofanira nezvauri kuita izvozvo.
kana wazotiwo ndaende kumba kuvana ngavaende kuona mukadzi wako vakomana vachasvokora mbono murume anenge iwewe saka vana ngavachengeteke zvakanaka unozolonga shamwari ngatipedze nguva unozolonga nomukadzi wako kuti vana vangadzikorese kuna baba wavo pamusoro edare inini vana havana kuvatora mumaoko ababa kana kuti chi vana havaigara neni panguva yandakatanga kugara nemurume vana ndakavapa amai vangu iye ndokuchiti kuna amai pari zvino ndingonipai vana kana ndisingachakwanisi vana ndinodzoka navo ndo pakabva ndina amai vangu panguva yakati achada vana ndakamuti achinga tichidzokerai kuna namama unodzosera vana mune zvakanaka kwete kuti utange nekuroora mumwe mukadzi usati wadzosera vana mune zvakanaka murume ndobvati inini ndakunoroora mumwe mukadzi nekuti wo waramboendesa vana vako ende ndo zvandichatoita pari zvino ari kugara kupindura nemumwe mukadzi izvezvi inini ndiri kusafa nevana chikafu chaicho chinouya paarira iyi chikafu ari kunyepa chikafu kutenga akugara kana rendi kubhadhara zvese chikafu uya kumba here kubhadhara mboenda nekuti mboenda unomboenda unomboenda ndichonayo zvinoenda ndokubasa chichengeta mhuri yako waziwa kugara nevakadzi vako panzvimbo chete woti mumwe ogara kuchirungu ndogara kukusa kuti hauchaendesa kuti chikafu notenga usakana kutenga chikafu wazoremerwa nevana vatusewewe anogara nevakadzi vako panzvimbo 1 kana kuri kubhindura vese ngavagara kana kuri mene kuri kugara maya vese kugara ipapo ndo chinonzi chipariro chaiva chipari chenguva toda kutaura chipari chedu ichi chatitotaura chihachiburi ngatingopai advice mukomana kuti kutiravhira kunogona kupedzera mava asi vaise mudhuze nemudhuze zvavo zvokuti vanoita se vanoonana ndikumondanzwa nyaya ndasvika nguri pakati mukomana uyu nenga mukamuti achengete vana kuti ngaandi unochengeta vana vagare zvakanaka mwoyo makasara anochengeta saka tatiri kurovedzera zvimwe zvinhu zvisingaiti uimudze kana tikwanisa kunosiya kuna amai vake zvipamutemo ngaasunge sematorero akaita unodzorera kupi naambuya vake kasi rega inokudze maripakesheni aripo wakashaya $10 kuchita kwastereki nokumwana kundabirwa kubasa kana kubhawa kasi ndinoda kuchengetwa vana vangu vari kupi saka zvakanaka advice kuti kuona varume vakanaka kuvachengeta vari panzvimbo kuchivapa chikafu chadya vana vako ndozvikuti uone vana vana mukadzi izvozvo iadvice yakanaka kasi wakaenda kuvadzorera zvizive kuti mumba macho kuti pane zvimwe zvichashota mwana wavo uyo ari kuchengetedza vana vake vari kuna amai vavo naamai vake futi saka pane pamba kuti kuzoomesera kutaura zvavo zvinoitika iyeyo ngaadzorere asi disadvantage kunani wauriwe saka advice atorwa naavo ndoda kujustify advice atorwa navo yakanaka gara nevana ivo zvakanaka zokuti waroora mukadzi wechipiri amai ngavachiziva uye zvichizvienzanisa ndanzwa mubvunzo wamabvunzo kuti unomboenda yanzi ndinomboenda handozva kutaura saka izvozvo pane dhenja kuti tikunyanya kutonga nyaya dzevarume kuti rwakadzi wavo mushamba nebhindura inhau yekuti vanhu vanobva vanegeta kuti imwe munhu kumbeze itsva ndo rakushingirirwa ndizvozvo enzanisa zvinhu zvako zvifana ndo advice yedu munomudai kana wafunga kuti adzimba mbiri womushodi kudzita chi muri kuda zvipi iye mwana wangu saka iye akandita amai inini ndiri kuda kuti ava amai avo vaendese vana vavo ina handikwanisa kuita sei kuchengeta saka ndingozvitsiwo kwamuri nai mamai pataura nyaya yemamuri mirai amai pataura nyaya yemamuri kupi saka muna kuzozataura mwana wenyu kuti achimwana kuti amai vakadai vakadai hamuna kuziva mwana wenyu komana ndiye akaenda kuna kunokumbira vanhu zviri pamutemo akabva vakuwa nawo nhasi akundika kuchengeta vana vayo mudzimai akati aiwa baba wangu handei tinodzorera vana sokukumbira kwamakaitese ipapa vakana vananyaya ngavaite saizvo ngavadzokere
chokumbira kwakaita kusvika pamberi pangu yakati amai ndandakakumbira vana kuti mbogara nemwana saka ndadzoka nevana asi mazana atiri kumupa uyu asiri kuona ndokuti uyo mukadzi uyu ndiye muriritiri wevana vake achakamura shoma yacho yaachamupa uyu imwe ichienda kuvana vake nokuti hakuna mumwe munhu achaita kuti vana ava vararame kunze kwomunhu akauya kwamuri akakudza izvozvo ndozvaakakudza imi mama yake zvamataura ndozvaakakudza imi akakudza ika haisi mhosva ndakukubvunza yongu akakudza imi mudzimai uyu pandikamutora akandiudza ndine vana vangu aiva ndinozviziva saka ndikoainesana ndopandakati inini ko iwe wakuzoti vamwe vana ngavabve sei kanga amaenda kundikakita sei kuchengeta vana saka imi mama mbuya mudii inini ndakati koinga iwewe ndowakabva nevana ava kupi kuharare nawo tuya nawo kupi kwavamuri kugara vambokura seko vana mumwe ane 12 years mumwe ane 10 years mukondo wakore wesadza ari kuwedzera madzimai achikata vana tinodhura pachiya mukadzi anodhura kusei madaro neamai moda zvakawanda saka muadvise kuti pasarudzo mbiri apa kana nemuri imimimi atete kana amai venga vakapuhwa nyaya chaangadhorope chiya mukadzi kana asati ane mhuri nayo ngaatoisiya kana kuti kana ane mhuri nayo ngaatotora nayo avatanidzi atsvagirira mumadzimai zvokuita kuti zvigone kubatana nokuda kuti chaari kutoreisa zvanzvitsvagira amai ava zvokuita vagone kuchengeta vana vavo nokuti wakatora munhu ane vana vavo amai ndimakuzi makapongu last payakatanga kutongwa handindimainzere mendo nokubatanidza vana munotaura nevana paningi nawo wozvichimuziva kuti nyaya ichipinda iri mukomana aramba mukadzi ati mukadzi achada dare rakamuti zvoni mbwenda imuno amai ava vari pasera pabva wakumbira kuti toda kumboti ndotaura nemhuri yangu ndopa yakasarira nyaya iyi kana ndisingakanga usina kukoa hamuna kukanganisa mba yoga ndoyaakataura panogare mhuri igare uye ari kunyara kuramba kuti achada mukadzi nokuti ano mumwe mukadzi zvese zvokuti zvakutaura kuti vana vanga vachibva pano vaende kwavanga vari kunyera chamutadzisa chii kuti mukadzi akutaura kuti ababoi hatichitorei vana tiatura kuna amai vangu sokutora kwavakavaita kuti amai mutoro wamo vana vazokuvenye chimbochengetayi ini nomukadzi wangu tozopota tichingovaonawo kuti ambuya vangu vachene mori pamusoro ndifunga mukadzi wangu handa kumuramba ndichiri kumuna asi vana kuti ukuramba vana tati iwewe chienda kwaukatora vana kukuziva takura nemudzimai wako usvika pamberi pambuya vako nyandisi kubvuma zvakutaura iwo ungati asi vanhu mudzimai vandazwa poindi yataona ndakanyarira pachitera ati ndiri kufa nenzara nevana mune vana vanga nemudzimai wako 2 vako plus 2 saka uyuyu kana asingadi hake kuti vana ngavavi vako vacho nofanwa kufa nenzara here kuti nekuti vana ava vafanwa ngavavi ndobvunzo wangu iwo pamusoro ndifunga chikafu ndikutenga ndikasiya vangu ndinotenga zviproof uyo abvise muromo wokuti tikufa nenzara nevana handikasiya vanangu vachifa nenzara chena unoita zvataurwa vana baba unozvitarira ndikaona ofu basi ndikaona ofu hausiro unoenda une munyingina futi munyingina ndiwe vanogona kusumuka futi chine basa chekuti vanhu vakumize kubviswa mudhenje yekufa nenzara nokuti hauna zvinhu handizvozvo vasara vari vapenyu saka bheta kukumidza kwavaendesa vachiri kufema vachiri kuwana zvishoma izvozvo kuna ambuya vavo unogara upiwe kushamba tafuna ingakwese kuti ungopa zundere uitingwani riniko asi pfungwa dzangu dzimwe dzangapedzisira kutaura dzimwe ipauya zvekuita ndokuti vana ivavo vachengeteke zvisazobata zvokwavo unogara chete achabata zvavo pamusoro idari kasi andikuudza nyaya yako apera sisi aiwa ndikuziva pamusoro idari baba ava hongu tinogona kunzi anzi nhau yevana asi kuona kwangu baba ava iko zvinhu zvanoya vachisiya maworksuit
vachisiya zvese mumba chemavarari baba vanotaura kuti pano ndichadzoka kana vana vako vabva ende mukadzi wangu ari kupindura ndiye amai vanozokera mashurera ndati inini kustrategiza kwenyumba kwenyu nhasi makasvika mangwana kana ari bhizi achienda kubasa akawisa bamini ndiye mama tadzora vana kumba zvina zvandimirira musha ndichakwanisa kuchengeta handizvozvo munoasiya kana maona kuti uyu haasi kuzogona nenguva mune right kwete kunonyepa kunoti achoka kuti amai izvi zvakambooma mazuva ano nandafunga ndimbodzora vana vanogara kupa amai mai wangu anogara kuharare ipapo mambo vana vangu vasiende kuchikore vangu vachienda kuchikoro chachikumbira kuti vana vamborege vambopedzisa kuti kutemino iperi process iyoyo baba takukumbira kune baba baba emidhimisi wiki yasarai kuti 1 week yasarai haingazokutadzira kuti mwambe sadza kana kuti muira nemadzimai enyu pachigadzirwa process yekuti vana vadzokere kuharare tingapedze futi nguva nekutaura kuti havasironeka pakarongwa nyaya iyi nemwana achitaurira mai vake mukuru biyangu pavakarongwa nyaya iyi yemurooro makapindura kuti kudii ndina wevana venyu wani tikaenderere mberi ndokutaura zvezva zvakopera imini vanje amai atika ndangati tofungidzwa kuti ndima amai vanogona kuvaka ndimuri amai vakabereka vanogona kuvakwa hamunzi kotsitsi kuti mhuri dzinofamba penyu dzakabata godzudai munokomborerwa zvisiya mai vadze munokomborerwa vana kuyanoshuga kutambire tasai kuna mai wakatora vana vaiwe vakutani chada sei ndakamubvunza makamupinda mimindira amai samuraka yewero makataura kuti iwo zvaita zvatini papapapa hazviitwe asi mimi munogona kuzoita mukakona mutodo kuti vana havai chokwadi amai ngatichingoipedza ichichi uyu mufana akanga afarisa vana vakavabvisa muenvironment yakanga irikoza ambuya vanakunge vatadza kuchengeta munhu akanga achifarisa stereka achiri murudo ezvino anenge atisudurukei murudo saka ari kufunga kuti ndiri kupfidzisa but anyway ndosaka vava kudari isu tungoti vana vanodzorwa ine weeks time zvikoro zvakuvharwa nini tichaona kumba umu kuti munoramba makaita sei mune moto here handizvozvo munyikina chidzokera kuna adzimai vanopera nhasi because ndezvakomplaina zvaataura zindwa zvitaura mambo zindwa ndamosana kuti nhasi maya kudai right mambo bwana nemapenyero wakaita kuramba vana vako Super, ya me voy.